Madha tusiye vasina kuita njuti kutongobuda zvavo maruje panapo uri kumashelwa kana mabhini akazara kudai so ugara zvangu ndaiti yapera muntu yese kwevamageza akandiomera ashata mamugera meri bamni mamukazi ndamugera matomuka kugara pamushana ya kuti ngamugereko asinei bamni nhasi mandi vamwe varume vese vatogeza vatosiya matauro manyoro pawaya vatomukira kuenda kubasa imeme mambogariraipo pano hanzi imamuzoti mabasa asi kuwanikwa mabasa haasi kuwanika kana muchiti mabasa haasi kuwanikwa muri kurevei hakuna kamabasa kanyi mabasa asi kuwanikwa dai mabasa asiri kuwanikwa dai ana baba rudo tigere nawo mumbomo dai zvino handiti dai vakararawo mbomo chichavapo kumukira pana 4 o'clock kubuda wenda kumbari ingova yangu kana baba rudo nai ingova yavo yangu ichasvika asi bamnini ndakanatsokuona from day 1 ndakatoona kutoti apa renti ichanetsa kubuda nekuti plani chaiyo yeupenyu hwenyu hamuna plani yeupenyu bamnini hamuna mamutaura zveplani inini manje mutaura zveplani inini manje tarisei zvino november uno vamwe varume vakutosenzera mari dzadhisemba handi munozoti mari yadhisemba inosenzerwa november yadhisemba yakutosenzerwa january disease vamwe varume vakutosenzera mari dzanovember kutoziva kutoti krismas tiri kugochei tiri kumwa doro ripi tiri kudya dhingi ripi iwo ugere ipapa pabhara 4 ndimo vanhu vanozoda kukumbira doro revamwe maakuswetaira panyama dzedu imaona nababa rudo vatigira huku dzedu maakunoka madhu edu musi wekrismas kopane chinombonetse ndokutsvaka dhola rangu ndongoenda ndondoramba njuga dzangu ndokunotowana mari yadarika notambira baba rudo venyu vavo zveshuva moita upenyu hwekuraramira njuga hanzo zviriko here ndonotamba hangu njuga dzangu ndowana kana 2000 yangu ndakutoenjoya ndakutofara ngendira kubasa unodii zvangu ivavo dai yaingonzwaro njunga dai tese ana mai rudo tisiriko bamnini hamuna kana plani neupenyu ezvino hauna kana plani rekuti krismas ukupfekei wakagara ipapo hauna kana plani rekuti krismas uchadyei wakagara ipapo hauna kana plani yekuti musikana uchange uchiwadzana naye even ukawana musikana wekuda naye unomupe hauna kana plani nekuti hakuna musikana asingade kutodyiswawo zvinonaka musi wekrismas saka chirikunetsa ichiya chirikunetsa ichi chikunatsa kunetsa ichi kwamuri ko renti yedu inobudaira imi muri rocha indiri rochawo saka musandaure zvinhu zvisina basa bamnini akakupinzai mbao munjira zvoti makandipinza zvinoshandei izvavo ndimi makandipinza ndavemo ndichabhadhara rendi yacho iyoyo rendi ndichabhadhara ndichatsvaga mari yekundobhadhara asi kana mai venyu ndovanzwira tsitsi hauna kana plani neupenyu hauna pasina plani ndiana wemune plani mbondinetsa ndibhire apa zviro nditaurira zvinhu zvisina basa barura vasenzera 2 dzimba hai koinini bhayapa ndibhire apa ibhaya mundikwanire zvetu dzimba dzekumurume wangu mazuva ndirakupi imi barura vari kusenzera imimi utachada kusenzera vachada kudya ndi mune mhuri zvinaka rudo zviye zvida kudya majena handina mukadzi handina kana chi ndingozvichengeta ndibhire ndo zvichakupa kufa nehurume bhayapa shango zvekutaurire bhai padyo pangu apa munasitaira amwe ndimutori small house yacho mundikwanire mungataura zvamunoziva ndinini rombe remunhu munhu asina kana plani yeupenyu hwake plani ezvino vamwe vanhu vatomuplani rekrismas kutaura kunoko vanhu vatorongereka krismas iye haana kana plani plani haana ondishamisira pakadaro